Tokuchingamdzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu konai pastor. Mufaro wangu mukuru kuti tisangane zvakare mukati mezora nhasi. Tira kupindura zvakare mubvunzo wakabvunzwa neimwewo hama yedu. Maringe nezvimwe zvatakadzidza kumashure takambodzidza pamusoro pezvekudya kune vatanga kusangana nesu nhasi mukatarisa paplatform apa. Just scroll back munowana takataura nezvekudya. Saka pana azobvunza mubvunzo tichangoverenga sekupiwa kwawaitwa pascreen. Ari kuti ko pana Genesis 9 verse 3 nguruve haipo here apo? Pana Genesis 9 verse 3 hanzi nguruve haipo here apo? Because patakambodzidza pamusoro pezvingadyiwa kana kusadyiwa, nguruve yakataronza haifaniri kudyiwa. Saka iye abva ati ko Genesis 9 verse 3 haisi kutaridzawo here kuti nguruve inogona kudyika kana kudyiwa. Regai tiverenge verse 3 yacho sekupiwa kwayaitwa. Every moving thing that lives shall be food for you. I have given you all things, even as the green herbs. Ndo vhesi yacho iri kana Mwari ari kuti zvese zvinokambaira zvipenyu ndaakukupai zvive zvokudya zvenyu sekukupai kwandakakuitaiwo miriwo mitema. Saka nguruve haipo here pazvese zvinokambaira. Now chekutanga regai nditange neipapo kuti kana tichiverenga bhaibheri pane zvimwe zviga zvatinofanira kutevedzera kuti tisakanganisike pakunzwisisa kuti Mwari aida kuti kudii. Chekutanga mukatarisa vakomana vakararama during the 14th, 15th, 16th century yainzi the Great Reformation period, vane ainzi battle cry of the Reformation, kana kuti kudanidzira kukuru kwevanhu vaishuvira kudzokera pashoko raMwari. Yekutanga vaiitiyo sola scriptura, inoreva kuti the Bible and the Bible alone. Saka vanga kuti aiwa tanyanya kunzwa ngano dzevanhu, ngatimboshandisei bhaibheri chete tinzwe kuti kudii panyaya idzi. Yechipiri yainzi total scriptura, yaireva kuti the Bible in its totality. Kana taakuverenga bhaibheri racho hatidi kungotora chipati ichi tomhanya neichocho, ngatiti mavhesi acho ese bvu apa togoona manje kuti rinoti kudii. Ndo yavaiti total scriptura, the Bible kana kuti the scripture in its totality, kureva kuti usangotore kachidimbu wotogadzira dzidziso kubva pakare. Yechitatu ndichangogumira pane yechitatu iyoyo, vaiti scriptura sui ipsias interpres. Scriptura sui ipsias interpres, vachirevei let the scripture interpret itself. Kureva kuti vaiti kana tavhura mavhesi isusu ngatisauye nepfungwa dzedu kubhaibheri, ngatitendere iro bhaibheri kuti rizvidudzire pachezvaro. Saka ndiri kungoda kushandisa mbiri dzacho dzekupedzisira idzi, total scriptura nascriptura sui ipsias interpres, kuti tinzwe zviri kutaurwa panapa. Saka bhaibheri rati every moving thing that lives shall be food for you. Tikatora those two principles, total scriptura and scriptura sui ipsias interpres, tinogona kunzwisisa zviri kutaurwa panapa. Total scriptura, the scripture in its totality. Usava nedzidziso inobva pavhesi imwe chete, isa mavhesi acho ese apo uati bvu, wozotendera bhaibheri kuti richizvidudzire pachizvaro. Saka mukaverenga vhesi ya4 yacho inobva yati but you shall not eat flesh with its life. Handichatombodi kupedzisa zviri mberi. Now Mwari ati zvipenyu zvese zvinokambaira chichava zvekudya zvenyu. Ukagumira ipapo zveshe unobva watomhanya kunodya zvese. Asi ukati aya total scriptura verse 4 but, ukangoona nyaya yati but, kureva kuti yakuda ku but, vakaita chirungu but it's a conjunction, but inonzi a refutory conjunction, chibatanidzi asi chinoramba pfungwa yaitaurwa mumashure. It refutes a previous idea. Saka ndikakuti ende wakachena but chiteerera pandauda kutaura ndo pakatokosha, pekuchena chitopo pasiya. Pandati but zvandauda kutaura ndo zvakakosha. Saka Mwari ati zvipenyu zvese idyai but. Saka kana patongoita but, kureva kutoti pfungwa yakuti zvese yakutokanseliwa panapa, it's being refuted. That's total scriptura. Saka anoqualifyiwa papi but, apo pekutanga panonzi musadya zvine ropa, kureva kuti hatingodyi zvese zvese, yabva yainzi but neropa musadya. Mukaenda kuna Leviticus chapter 11 verse ya 1 na 2, kuti munzwe language iri ipapo futi tiri under but. Leviticus 11 verse 1 na 2. Now the Lord spoke to Moses and Aaron, saying to them, speak to the children of Israel, saying, these are the animals which you may eat
among all the animals that are on the earth. Mamwe versions anoti of all the animals, these are those that you may eat. Pamhuka dzose idzi ndo dzamungadya. Kurova kutoti pana but mhuka dzese dziripo but idzi ndo dzamungadya. Ende patakadzidza kumashure takadzidza kuti dzaitawo mapoka ekunzi idzi dzakachena idzi hadzina kuchena. Chaichenesa kana kusvibisa dzimwe ndechekuti dzakachena dzainzi dzine hwanda rakaparadzana dzinodzeya. Saka Genesis 9 zvese zvipenyu but chitarisai kuti dzine hwanda rakaparadzana here dzinodzeya here. Zvese zvipenyu but musadya neropa racho. Zvese zvipenyu but tarisai kuti zvine zvimbi here uye zvine makwande here. Zvese zvipenyu but. Saka ukangoverenga pazasi ipapo unotowana guidance. Reka ndipedzise ndichiverenga Genesis chapter 7 verse ya 2 inobva yati, you shall take with you 7 of each of every clean animal, a male and his female, 2 each of animals that are unclean, a male and his female. Mwaranga atogara atocategorize dzakachena nedzisina kuchena right before the flood. Saka vakatozobuda muflood pari kunzi ndakupai mhuka dzese, asi vaitoziva kuti pane dzakachena pane dzisina kuchena, because pachapter 7 mwaranga atoti dzakachena ngadzipinde 14 dzisina dzopinda 2 aitoziva kuti dzakachena dzichapesera dzava chikafu, saka dzinopinda dzakawandawo mukarava. Dzisina kuchena hadzivi chikafu, saka ngadzikopinde hono nehadzi kuitira dzizoramba hadzo dzichiberekana zvakadaro. But idzi dzandichaita chikafu idzi ngadzipinde dziri 14. Saka total scriptura, the Bible in its totality. Tikangotora verse 3 ya Genesis 9 iri yega zvedu tinodya zvese, asi tikatora bhaibheri mukuzara kwaro toisa nyaya dzacho pajikerere todziisa patafura, unozoona kuti aiwa zvine maconditions, zvine but kuseri kwazvo. Ndoda kudayira kuti Mwari atibatsira. Amen.